mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Chekutanga ndiri kubroadcasta ndiri kunonzi kuMudzi district handiti panapa pandirika panonzi pamasarakufa pamasarakufa just across apo ndo panonzi pamasarakufa primary school. Pamberi mbichani just some few meters kubva ipo pane inonzi masarakufa secondary school isecondary handiti so iri dam riri paseri paprimary. So pachikora pamasarakufa apa ndo paka according to vanhu vekunoku ndo pakadzidza baba Charamba. Baba Charles Charamba hanzi ndo pachikoro pawe ipapo masarakufa primary nemasarakufa secondary ndo pavakadzidza ipo pana zvo zvemusic zvinogona zvakatotangira kunoku handiti so ndichito zviri kwese kwamuri amuri yeZimbabwe ndichida kutenda kuti kwese kwamuri zviri kufamba zvakanaka. Aiwa isusu takambotreka timbopinda maruzevha timboona kuti chii chiri kuitika sekuziva kwenyu kuti Uncle Saint ndeve kupinda muvanhu ndeve kupinda kunzvimbo dzakasvoreka nzvimbo dzakazvidzika ndokwatinopinda tichiona kuti wagwani handiti kuti what's happening there. So ndosaka tiri kuno kuMudzi district almost 207 kilometers from the capital city of Harare handiti so update about Prophet Talent Madungwe handiti Prophet Talent Madungwe sekuziva kwenyu kuti mazuva akapera pakambobuda nyaya yekuti vakundikana kubhadhara rent yainzi inogona kusvika $800 vanga vane mwedzi yakati vasina kubhadhara landlord wavo. So landlord vangozverekana vadana veH Metro vamadungo ndokudanwa vakatovhundukawo vachiona timu reH Metro nemakamera ririmo zvikanzi sei muri kutadza kubhadhara rent chichi you know how it is. Chinova chinhu inini chandakakondema but kukavadatya kuri wambutsa futi handiti vanhu vakaseka vanhu vakataura zvakawanda but mazuva akapera zuro takazoona veJanjam vakuuya vakupa vamadungwe mari chipo chemari chekuti vanokavhawo marentals avo marias avo haina kutaurwayo kuti mari but inoratidza kuti yakatokavha chikamu chikuru if not yes handiti guys ndo update yandati ndoyozokuzivisai kuti apa pachona tinogona kuseka nekusvora but munhu otozobatsirwa handiti vakatozobatsirwa vamadungwe but ndinofara nemashoko avo ekutaura kuti zvonaiwa zvishamise kuita zvikwereti. Munhu wese anogona kutongoitawo zvikwereti kana nenyika inotoitawo futi zvikwereti. So ndo update yandango ndiyozokuzivisai ndichikupai futi update yekuti pari zvino ndiri kumbori kunoku kuMudzi kwandiri kumbotendererawo ndichiona kuti what's happening mukati imomo ndichiona kuti zviri kuitika currently ndiri kunoku zvanhasi ndiri kunoku kumasarakufa kwanova iko kwakadzidza kumusha kwababa Charles Charamba ndokwandiri nhasi handiti according to vanhu vekunoku vanoti vacharamba kumusha kwande kuno kuti atokuratidzwa nzi misha iri pamhira apo ndozvandangondiuye kuzokuzivisai. What do you think about mavideos edu? Ndezvipi zvamunoshowa kuona pacontent redu pamavideos edu atinokupai nekuti imimi ndimi wariridzi wemavideos awa hatizviitire isusu atiri kuitira kuti imimi muone imimi munge muri munowana chimwe chamunodzidza kubva pamavideos awa. Ndo zvandingozokuzivisai inini sasekuru vevanhu chanzvadzi chamai venyu chigotwe chemumba mana mama venyu Uncle Saint ndo zita rangu. For now ndichiti much love and God bless you. Kwekwe warangarirwa zvakare kwekwe warangarirwa Fit and Go iya yatakakuzivisai kuti ichange chivhura. Aiwa iye zvino yazovhura kutaura kuno yave kuoperata zvaunongoita iwe kusvika paSuperfuels apo pauchange uri unogadzisa motikari yako pamwe nekutenga masuspension parts ipapo nemutengo wakaderera emhando yepamusoro. Zvatinoita ka tinospecialize zvakanyanya nemasuspension parts ese muchimawana under one roof. Zvakare tinoita ma-X-jump engines nema-steering racks. Watotanga kutowana suspension yemotikari yako inobva yatodzokera kuita itsva nekuda kwesuspension yaunopiwa neve Fit and Go.